Ndamira pano pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvese zvandichagaura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemusha. Mwari awe mubatsiri wangu. Pamusoro yenini mambo Mutasa pamusoro inini ndinonzi mai Sakubende kana kuti Emily Sakubende. Kazhinji ndaambuya neSeventezi. Inini ndine nyaya yangu yandakauya nayo pano. Ndauya nenyaya yangu yejongwe rakasiwa pamba pangu nemhuri yekwaSakubende, nemutete wakasiwa pamusha pangu nemhuri yekwaSakubende. Ndichatsanangura bhichani kuti wazosvike pakuzosiya jongwe nemutete pamba pangu. Chekutanga pakaita rufu pamba paSakubende. Paita rufu munongoziva vanhu vanorasika kumbotsvaga kuti muroi ndiani. Saka zvadaro tina tete hanzvadzi yemurume wangu. Hanzvadzi yemurume wangu yakatsvaga muprofita ndokuchiuya pakafa baba munini anonzi Richard munini wemurume wangu. Muprofita auya takaunganidzwa semhuri musi wakafa baba munini, musi wetakachengeta baba munini. Zvadaro pakabva paita kakumbonongedzana kuti ndinhingi ngoti vana tete wangu vari kufungira baba munini Robert. Saka zvadaro tiri ndorimo mumwanga yenini maprofita akauya ndokuchitaura kuti tiri kuona kunga Robert ndiye akadini ane izvozvi zvakafamba pakaenda. Saka zvadaro Robert anenge akati zotiwa inine hundi ndakatora hoko yangu yekudhifenda inini ndiri kudhifenda mukoma Joseph kutaura murume wangu anowe iye Joseph akazoshaika. Zvadaro ndakabva taenda kumba tapedza kuiga munhu. Apa hatina kunongedzwa kuti mai Sakubende inini pane zvotinazvo. Uyu baba munini handichazivi kumba ikoko, inini ndinogara kunyanga kuClaremont. Handichazivi awa kuti wakasara vachine netsana ikoko kumba, handichazivi. Vanenge vakabva vaendawo kudare raChief Sanyamaropa. Waenda kudare ikoko, inini ndandisiripo kudare ikoko. Wasvika kudare ikoko wakabva wazopinda mumatare, inini ndanga ndisiripo. Wapinda mumatare inini ndisiripo, wakabva wazonzi tiri kuona Joseph Sakubende ndiye ane honzeri mumusha muno. Saka semhuri wakati zvino kuti tibate mukadzi waJoseph auye kumba kuyenini kumusha kuno tinomubata sei? Wakabva wasenzesa Chief Sanyamaropa ndokubva wanyora samoni yabva yauya kunyanga zvikanzi makatwa mai takupai samoni muri kudiwa kudari kuti motsanangure nehama dzenyu dzekwaSakubende zviriko kumusha ikoko. Handina kuziva kuti chii chiriko, kuti ndicharegere kudzika apa ndiri munzvimbo yamambo futi Mutasa. Hazviiti, regai ndidzike semhuri. Ndakabva ndadzika kuNyamaropa nemhuri yangu, wakomana hapana. Ndinawo hangu wairi wari kubasa, asi so izvozvizvi ndinawo vasikana vari pano, wani wacho mukomana azouya nhasi. Saka zvadaro tiriko ikoko kwaSanyamaropa ikoko. Hatina kuenda kogara sezvandaona zviri pane izvi kuti Robert na mai Joseph
garai apa tikutorei. Wakabhirifa kuti maisa kubenzi mukurukota wacho anonzi Nyangota, tiri kukubhirifai kuti imimi makabatwa munomu, makagarwa Matare munomu nemhuri yekwasakubende yakagara Matare, ichibva yakutaurai kuti imimi murume wenyu akaromba mumusha muno. Saka zvadaro ndikabva ndati inini kune mhuri yangu amenoti mauya mhuri yangu inini ndiruda kuziva kuti izvo wadaro izvozvi isusu tafambawo here tichizwa kuti ndizvo. Wana wangu wakataura kuti aiwa mai hatina kugutsikana pangekuti ava wakaita wega isu tiri tega. Isu mandi izvo wakaita wega iwava toita sei? Ndikati inini manje ona izvo ati murume wangu akaromba akafa. Izvo akafa handigoni kurambira murume kuti haana kuromba ngekuti murume wangu ndinonzwa kurwadziwa ngokuti zvinhu zvakandirwadza. Murume wangu handigoni kumurambira ba. Saka inini ndakutoti ndinobhadhara hangu zvese zvawataura kuti tibhadhare ndinobhadhara. Chokwadi takaita saizvozvo tikabhadhara mombe. Wakati kwanzi kwakarombiwa nemurume wako kuiri kwamagodo nekwa handikuzipa ngoti handishanda kwamawadza. Saka zvadaro waenda kwamawadza wazobva kun'anga Robert na Dhagi wakati tichaenda kwamawadza kobvunza kuti mawadza toda kuziva kuti mukoma Joseph akasvika panapa here. Chokwadi wakaenda ndobva wabvunza zvikanzi mawadza ari kuti wazofona ngiri takunyanga mawadza ari kuti haana kuromba, hatina kumuona bapano. Tsoka yaJoseph takuvenda hatina kumuona bapano. Saka manje nei wari kudaro tagara hedu wakazotidaidza futi dzikai kudaro kwasanyamaro patadzika. Ndazounganidza mukomana wangu mukomana mukuru auya kudikitaira ari kupengawo kuti muri kundinyepera, muri kunyepera baba wangu, munongoziva zvinorwadza kuzi baba wako akaromba. Apenga kwanza ndidhagi ndosaka tisiri mutaurira bai yeyu mukomana yoyo, ndosaka tisiri mutaurira bada kuti vhiringiza zvinhu ngoti tinoda kuti titi zvinhu zviripo. Iye akutaura kuti kwanzi baba haana kudini, haana kuromba. Tatisingamudi mukomdiwa panapa iye Leonard. Wow, Dhagi ngenyu ubhodaro tangamira akabva asimudza ruoko pamusoro ndikugavei. Inini ndinoda kukutaurai kuti Leonard kana ukapenga kana ukaita sei unopinda mudanga mangu uchitora mombe baba wako akaromba. Unoziva unombofema so murume akafa uri shirikadzi uri kutsvupika. Wakapenga wakomana ndokunga wakapenga naRobert. Ushiwa baba mukuru akadini akaromba. Zvinoenda vavanangu isusu ngatiende tobvisei tobvise zvinhu. Chokwadi takasvika ndiyanga ari kocha Dhagi achimira kuuya kosvika kutaura kuti ng'ombe iyo ngaitorwe, iyo ng'ombe iyo ngaitorwe, iyo ng'ombe iyo ngaitorwe, dzikwane dziende kwamawadza, iyo ng'ombe iyo ngaitorwe, iyo ng'ombe iyo dzitorwe dziende kwamagodo. Chandiri kuziva inini Robert paakaenda kwamagodo inini ndiri kubhadhara zvikwambo zvisiri zvemurume wangu ba. Robert akaenda kwamagodo, Dhagi ari kuzviziva. Robert akaenda kwamagodo akabva atora zvinhu zvakatora ikoko achibva nyoisa Richi uyo tanga takazogarira da. Richi abva anyoresa kuti ndikanga ndafa unobva wazoendepi, unozopiwa naRichi. Robert ndokubva kwakuti Richi uyoyo abva saka ndazoto hoko yaRobert yakataura iyeyi Richi. Saka izvozvi izvi wakabva tazi tapedza kubhadhara kwamagodo, tapedza kubhadhara kwamawadza, wakabva wauya nehuku yawo nemitete yawo kubva wasiya pamba pangu jongwe tsvuku rine tambo tsvuku pamba pangu nepadare murume wangu ndisabhuku sakubende ndokubva wawombererenyi padare pasabhuku
mari iyo wakaomberera padare pamba pangu. Saka musi ndakasvika pamba inini waomberera kudaro ndakabva ndasvika pamba ndibva ndarwara ng'ombe yangu bayafa. Kana nanhasi ndakazoponera kuhospitari ndikazobayiwa madhiripi kuita sei kuzosvika ndipore. Hapana wakauya kondimaira. Apa wanga netarget yekuti tikabva kwamukoma tiri kuenda kwaRobert, tikabva kwaRobert tiri kubva taenda kwaRichi ngoti tichakazonzi akarombawo. Tikabva kwaRichi izvo zvawana kuzonditaurira asi pangu wakauya nerori wakahaya rori T35 yakazara vanhu vakabva Nyamaropa kuuya pamba pangu kozoisa Jongwe. Dhagi ndiye angari mukuru ipapo, ndiye angari mukuru asi mwana wangu, mwana wababa munini. Baba munini Robert wacho anga andoitawo kunga akukurirwawo akamborohwawo naDhagi. Saka ndauya inini pamberi pamambo kuti mundibatsirewo kuti vanhu vekwaSakubende ngavatore Jongwe neMutete wadzokese mheno iko wakazvitora. Ndizvo ndauya pano kuti ndibatsirwewo nyaya yangu. Wakazobva pano Dhagi akabva aenda kumba kwababa vangu akandibereka. Kuti ndauya kuno kokutaurirai kuti mukadzi uyu wane murume wake wakaromba, mukazoona zvinoitika mumusha imomo. Ndio zvatiri kuita, tiri kubhadhara zvikwambo. Baba vangu ari pano namai ihanzvadzi yangu uyu muning'ina wangu, tiri vakadzi wairi kwaSakubende. Sabhuku Sakubende angani vakadzi wairi achibva ashaika hake. Uyu ndiye inini zvakazinga zvakuzoitwa ndandisiripi. Saka avo vane witness wavo zvakanga zviri kuitika ngoti Dhagi uyu akaenda kotsika baba vangu achimubara kuti kwanziwe mukwamba wako tiri kuripi, mukazoona chaitika. Ndo saka ndanga ndakuda kufa. Vanhu vakasiya zvinhu. So nanhasi muri kundiona changamire ndiri kurwara. Kana nhasi ndiri kurwara izvozvo handichiri kumbokwanisa. Ndikaona Jongwe ndiri kubva ndanzwa kuderera. Ndikati kukuku hana yangu iri kuti ndati ndikutaurirei kuti ndizvozvo ndiri kushupika nemhuri yekwaSakubende. Ndiri kukumbirawo changamire. Ndatenga. Musameni baba ndiye asara ndiye baba ndiye baba ndi bamudiki waripo wanonzi Robert. Asi chaitika ndechekuti wakaenda kurufu kuyanzadze mudzimai wawo kuChinoi. Saka munhu akanonongwa kubva kuSouth Africa, akashayikira kuSouth Africa. Saka burial munhu akazosvika Saturday, nhasi ndo paari kuibva. Saka azokoneswa kuuya. Saka munhu wandauya naye ndibamudiki munin'ina wake. Inini maSakubende ndiri mwana Douglas Sakubende. Simbake kunongedza vanhu wana baba wari kurunepi. Nyaya yakaitika ndeyekuti nyaya Simba uri kuona kupi. Ini handisi kunongedza munhu. Nyaya yedu iri mudare raSanyamaropa. Yakatotongwa iri mudare raSanyamaropa. Takatoya futi kwaSaunyama. Saka ndotoshamisa kuti auya kuno. Nyaya yedu matangire yakaita. Takatanga paSanyamaropa ndio mayanga yetu. Iyo chief Sanyamaropa rotozviziva kuti nyaya ndio mairi. Nyaya iyi pakashayika bamudiki Richard. Ndio payakatanga semhuri. Nyaya iyi ndeye mhuri haisi munhu wani. Kuti ndeye yangu kana kuti kudii. Ndeye mhuri. Takangobatana semhuri. Ende zvikwambo izvi tinotongobhadhara, totongoenderera mberi tiri kubhadhara. Ndachishamisika kuti itoya kunoku sei tisatapedza iri kubhadhara. Tachingobatira pamwe semhuri. Papa kubhadhara wakabvisa chiyo. Inini nyaya yakaitika America ndikadzoka kumashure. Inini handini tine zvikwambo ba. Nyaya yakaitika ndauda kunditsanangura hangu panyaya yakaitika. Ndeyekuti semhuri pakashayika bamudiki. Vanhu vakaungana kuti kufa kwatiri kuita because maSakubende muri kufiwa pagore pagore. Saka wanatete vese vanga varipo, vanhu vese vanga varipo kwanzi ngatifambe. Vatafamba muprofita bauya. Auya takaenda tise semhuri. Taenda tise semhuri, bamudiki wakabatwa wasina kuuya nhasi. Wakabatwa. Nyaya inozogumira kuprofita yakabva enda kwa mambo Sanyamaropa. Payakaenda kwa mambo Sanyamaropa, kwakauya Sanyamaropa, mambo Sanyamaropa ane vanhu vake wana chiremba waanoshanda nawo. Takaenda kusemhuri. Tikati chii chiri kumbonetsawo mhuri yedu kuti vanhu vafe. Saka zvadaro pakabuda mazita matatu evanhu vakaromba kutangira bamudiki Robert,
zita rake ndofuna dhora ndataura naro nhasi riripo watakasungwa naye pasamoni. Pakauya bamudiki wacho nyakufa wacho akanzi ane zvake, bamukuru Joseph wakanzi wane zvavo, zvikabuda pajekerere wakatodaidzwa wakatobatwa. Kana baba wangu inini ndiye akanzi hana chinhu pavanhu wese, kana kuri kunzi mati hatikutofirwa. Baba wangu wacho akatonzi akafa nezvinhu izvo. Aiwa akafa, wakatofa nenhau iyoyi. Joseph akafa, Robert aripo. Kuti baba ava paakafa seuri takangofa national day kana kuramba ukanaka urawo zvinhu zvauraiwa izvi nyaya yaka seuti kufa kwake kuri natural. Handina kuti kuri natural, asi kwa baba wako hakusina hakusina kwake. Handinongoti paakafayo makafamba here mukazafa ne baba wako setsika yenyu yekufamba kana kwake. Uyu paakafa baba wako makafamba zvikazowafa nei. Zvino patakaenda kwachifu takabvunza kuti bamukuru wakafa nei, kwanzi wakafa nezvinhu zvavo. Zvinhu zvavo zvipi zvawakatora? Zvipi zvinhu isi takaenda kuna chiremba. Chiremba ndiye tanchifamba naye. Kana jongwe riri kutaurwa iri takaenda nachiremba, zviri kubva kudare. Chiremba wacho ndiye kwasanyamala kuti zviri kubva kudare ukanzi imhosva kupinda muyadhi yemunhu muchinoita zvinhu muyadhi imo zvisina kuwirirana nemuridzi weyadhi. Chamakaita indinozi trespassing. You trespassed kupinda muyadhi yemunhu. Hauna mararamiro iwewe ekupinda muyadhi yemunhu. Zvinosiyana, zvinoita zvona zvakasiyana nekuti waenda kunisa hoko muyadhi isiri yako. Zvakasiyana. Chinombokupa simba rekuenda kwa murapi. Ndikati kubatsira murapi haana simba rekupinda mumusha memunhu without the consent yemuridzi wemusha. Hakuna n'anga inoenda kupinda mumusha memunhu bamuridzi wemusha wacho asingadi. Zvakazwa ndezvoizvo. isu hatina kuenda tega, tatitone mupurisa washangamiri. Shamwari, Changamire haana musha, ane wake musha. Inini ndiri panapa. Handikupi munhu baende kuti endai nemunhu mopinde mumusha maningi. Ningi yeyo tisina kuwirirana botonga rumwene. Imhosva. Nakaramba wana mai guru wakadaizwa kudai. Tikawirirana. Takatoenda kunoripa zvimwe kwamagodo. Reason yasina kuenda day. Wakauya kudai. That reason takauya kudai. Wakauya kudai kunyamaropa. Wakanzi wakatotaura chiremba akavatsanangurira zvese. Ini ndandiona norela nechiremba wani. Chiremba wacho amuti ndiye aripi. Iwo Wachangamire haana kuuya pano. Waripi? Anonzi mbuya Tototo ndiyo tandishanda naye wemudarira senyamaro. Ndo saka tati amushandi nemunhu wani ba. Hatina kutoshanda mira ikachama. Mudai mati kwa Nyamaropa takashanda na Tototo. Kwasaunyama tikashanda nani. Tauya kuno kwa Mutasa tipewo. Tizwe kuti zviro zvakadi zvakafanana here. Kana zvafanana netochiwira kuita seise muri. Muri kuita kunge zifi imi pano vamwe vari kuzvipa simba. Muri kuzvipa simba mumhuri yekuti pano vamwe vari kuti tisu isusu tofanira kukontrola everyone. Which is wrong. Ipapo chiremba watakashanda. Siyana nezvemadzimambo madzishe nemachiremba. Ngatidhire nemhuri. Ndizvo. Tiri kuti mumhuri hapana anofanira kuti bully other people abva family members. Kuti kunongedza hauna right. Izvozvi munotosungwa nemhosva yestock theft. Kana makakwanisa kunongedza mudanga risiri renyu kuti torai mombe itorai. Anongedza neatora mutori nemhosva yestock theft. No wainongedza mombe iri anombonongedza. Ainongedza ndiani? No waitonongedza kuti mombe. Isi tandiripo semhuri takangwana wanda kwaSakubendi. Izwa Mr. Douglas. Pane something chisiri kuno. Uruzwa pamudaka. Ndizvo. Isusu hatitarisi vanhu vatotarisa nyaya mamirire. Nyaya inofanira kuitwa zviri pro. Ndizvo chaizvo. Andizvo. Maifanira kunge makaita chinhu chakawinira nemhuri yese.
not kuda kuforsa vanhu vese kuti vatedzere zvamuri kudaona just if you kuda no wasitaureni but makadaidza muprofita akadaidza muprofita ndiani imhuri yakadaidza wakawandisa zvakaitika pakashayika bamudiki muprofita akabva kuHarare vanhu akabva nawana tete ndio zvadikuta wana tete ndo akabva nemuprofita wana tete Maria vari ku UK wakatouya nerufuirwo tati baba tete Maria ndiye akaya neprofita newamwe akatumwa nemhuri iri kutsvaga muprofita akatumwa nemhuri iri kuya neprofita hongu vanhu vakati isusu tiri kutsvaga mubatsiri kana muruti wanhu ka it means that you are involving this family ndizvozvo this family yakaagriya here kuti uyai nemuprofita wayakomhangana kunuku wakaagriya here natetewo kuti uyai nemuprofita iyeye or kana kuti they were not consulted muprofita haana kuenda pamba pemunhu akatoenda kumba kwasekuru ndo kwatakaitira nyaya idzi kwasekuru nyakubereka isusu tese but the fact Mr. Douglas ndekuti kwamaitira hakuna basa asi nyaya iripo kuti munhu auya mumusha uyu muri yawirirana here kuti munhu auye mumusha isusu watandiri kounyamaro patantawirirana iwe nani toti iye bamudiki Robert wana bamudiki Taku wese watantawirirana ngo dzinogara kwakasiyana chakati mufunga kuti mimi tete wari ku-UK ndo vanoziva sitereke nemaprofita neng'anga dzemuno mutinoona sei isu tete wakauya nemuprofita usopindura ndakati imimi sei muri muZimbabwe munomu mobira munhu ari ku-UK kuti auye kuzokutsvagirai muprofita nekukupa ing'anga why no hazvina kumira saizvozvo saka sei tete ndiwataura kuti tete ndiye akauya nemupostori iwewe hatina kutaurira bezvo ndizvozvo ndosaka kuti imimi kunyamaropa kune maprofita neng'anga munyanga mune maprofita neng'anga mamutasa muno mune maprofita neng'anga kuchipinge kune maprofita neng'anga chimanimani kune maprofita neng'anga pamakondi kune maprofita neng'anga anditi how then could you allow munhu ndangoine munhu wamusingazivi munhu wamusina kuvheta isusu takangoti munhu abva kure asingazivi nezvemuarea kwanguri kurasikawo kutsvaga chokwadi kutsvaga chokwadi ndo kwatandiri kuda tandisi kuti ndiye ari perfect but andiri kutorasikawo munhu wamunotaura muprofita akabva kuHarare akauya nemunhu ndizvozvo wakauya saka kana kuti munhu ekure asingazivi ruti because ukure wake hauna basa kana afitwa information aribva kuHarare apa hatina kugumira pana iyeva ndo patakazoenda kudai pakauya umwe mbuya tototi taenda kwaSaunyama takazoshandisa umwe watakapiwa naSaunyama wawechituko waingobudisa semunhau nanhasi tanchitongotsvaka iwo wacho nevana vake problem yangu muzvati ndichi Bambo Douglas kana baba wemhuri ari akaromba why should the family suffer iye wacho murombi akaenda kare murombi akaenda why should the family suffer nemunhu akakazvirombera wakatofa wakaenda why muri kuti mukadzi nevana vacho vanofanira kusafira kuti baba vangu akaromba why should they suffer because handu wakaromba ba wakaronga wakaromba wakaenda handiti but why muramba munongedza munhu akaenda kuti iye ndiye ari kukonzeresa maproblem that person is no longer here but maproblems ariko source yeproblem ndeipi uyo munosiyira jongwe ndiye akaromba here wamuri batwa kunganga ndiye akaromba ndiye here uyu isu jongwe rakaenda pakuti izwai bamba tinobatsirana ngatitarise nyaya tifambe nenyaya kuti nyaya ite sei ibude saka imi muri kuti kuendesa jongwe pamba pamai avo zvinokubatsirei because mai hawana chakakuromberei mai uyu hasi mune musha menyumo une kumusha kwake uyu handiti une kumusha kwake uyu akaromba ihama yenyu imi hasi uyupo handiti saka purpose yekutora jongwe kuendesa kupa uyu mutorwa mudogadzirei mururasirira isusu
takaenda nejongo kuchinzi mune ngozi mushameni saka zvakanzi mune ngozi imimi jongwe mamire zvakaitwa zvakanzi jongwe izwai bambo mumusha makazi mune ngozi makazi mune ngozi yani zvakaitika baba ngozi yakaparwa nabamukuru yakazi iye wachina kufa yakazi ndauda kutsanangurawo maitikira zvakaita pane pakashayika muzukuru izwai bambo tati ngozi mati mumusha mune ngozi tikati ngozi yani ngozi yemuzukuru muzukuru chii chakaitika kumuzukuru muzukuru mafambiro zvakaita muzukuru akarwara arwara muzukuru chakaitika ndechekuti muzukuru arwara kudaro kwakafambiwa futi kwafambiwa muzukuru akanzi baunguru ndiye ane problem saka zvadaro maji pakafa muzukuru pakaita kanoisi pakutanga ndofunga pane 10 years ago baunguru achiripo izwai bambo Douglas munozwa bambo Douglas ndizvo bambo Douglas muzukuru warwara andizvo zvikanzi muzukuru wafa nei wakafa nei muzukuru ukanzi muzukuru afa nezvemusha asi munhu amuya ndibanguru yanga ichiti brain tumor handisi saka kana munhu anzi afa nebrain tumor aurawa ndi apa isusu vanhu vakangofamba sezvatandikuita isu mufamily menu ka izwai bambo Douglas unozwa bambo Douglas mikona nyaya dzenyu zvatikusakuda tikubatsirei but imimi mune kamwe kaputsini kamwinako kare kamuramba muti gatikitedze handisimbodaro toda kutobatsirwa ndosati toda tikubatsirei handisi ndinoedza kuti kubatsirwa kuona muzukuru warwara handisi muzukuru warwara handisi makudazi warwariswa ndisekuru ndizvo muzukuru osvika pekufa handisi makuti saka muzukuru waura wadera ndisekuru handizvo ndizvo ukati pakaita noise paipi parufu handika saka ndizvo anotaura kuti ngozi yauritaura nezvayapa ndeipi because kana utanga utaura kuti uyu achitorwara asati afa kurwara andi kufamba warwarisa ndisekuru handisi hazi arwariswa nechirwere chei aiwa ndotaura sekuru akamakati sekuru ndiamugwarisei warwariswa ndisekuru nechirwere chei kuti muzukuru arwari wakanzii ndisekuru ndo zvazviri akanzi akaroiwa sekuru mabudiro azvakaita akaroiwa ndisekuru handisi aroiwa ndisekuru handisi muzukuru obva afa pane here pari kubuda muzukuru achitaura ndakaurawa ndisekuru pakufamba kwenyu pakufamba kwatakaita isu kwakanzi imimi mune ngozi 1 kubudirwa pasati pane munhu ari kubudirwa saka mombe makaenda kutorerei mombe makaendeserei jongwe kana pasina munhu atari kubuda achitaura ndakaurawa ndisekuru mombe makaendesepi mombe dzakaenda kwamawadza kwakanzi kwakatorwa chikwambo kwamawadza kunei kwakanzi kwakatorwa chikwambo kusuwa chikwambo ndiani ndivana bamukuru chikwambo chei manje chikwambo kwamawadza chikwambo chachakangozvimirira isiri ngozi izwai unoziva the difference between chikwambo iri nengozi munoziva iri difference yacho ini chandinoziva ngechekuti chikwambo mushonga ndati munoziva difference iri between chikwambo nengozi handinoziva unoda kuti munditsanangure wose ndozvarikutaura musapedze vanhu nguva baba chamuri kuchiri pana sekuru pana baba mukuru chii ingozi here ruchii chikwambo zvikwambo ndikangoti zvikwambo kwakatonzi kwakabuda kwanzi kune 3 izwai ngaitikubatsire akazi musikana haarorwi musikana wechikwambo zvinorevei zvinoreva kuti anenge akagadzwa mhepo yechikwambo paari kuti munhu akafa akaurayiwa nemhuri nemunhu wemhuri wobva apihwa mukadzi wobva azi mukadzi wako ndiupi ndiye ndo chinonzi chiicho chikwambo
ko munhu akatema munhu nedemo kuseri binga guru munhu yova afa munhu iye kana akumuka mumusha inonzi chii saka chiri pana sekuru wautaura nezvavo chii ingozi here kana chikwama chikwama chiri chei izwai pambozonuzvautaba hai ndikotora ngozi yemunhu akauraya munhu uko andika woya kuisa pamwana wake yechikwambo kotenga kuti chidii because ndikuona element iripo kayaichiti mumusha umunokosanga mune element yejealousy pane kamhuri kanenge kakati budirire kamwe dzimwe dzakati fotoro ndo zvimwe zvinenge zviri kuitika because kana utaura nyaya yekuti chikwambo akaenda kutora chikwambo andika akachitorerei matauriro azvakaitwa chekwamawadza chakanzi akatorerwa kuda kuti apromotwa basa zvaidescribe saka ichocho chiizvo chinotokonzeresa rufu akapromotwa iye akafa wakapromotwa here during this time akapromotwa aishanda kuzanupf office basa rake ndaisazoziva basa vanhu vadini anga ari chii handizoziva vanhu vanopromotwa handizoziva hangu potsi yaanga anayo anga ari musoja anga ari musangano kupati aishanda kuofisi aitoshanda kuofisi kupati panyanga saka ndisekretary wepamati office coordinator ndiye mutu ari coordinator wauraya vanhu ndizvomuudza akari office order kana munhu akazi office order usazvorei ndiokuklina nekuronga mapepa nekuenda nekuklina netoilet saka zvamutu andi zvakaita kutana chikwambo akaisa klina vaitoendawo kumusangano wachadi aiwa kumrozi munhu wambinga nekuti wataura pamusangano waadresa vari pamusangano koutourayira kuti izvo zveizvo korombera tida kuti adakuada adresa vanhu wakumwana musadaro garai mushe mudzimisha vanhu dzidzai kushanda wananga waende kuchikoro murunzwa yekonaizva muri kuita baizvo there is nothing Bambo Douglas that justifies your claim. There is nothing that justifies your allegation yekuti munhu yatitukwadza akaromba because waitwa basa rakati. You can't tell me kuti munhu anonzi ari kuraya vanhu just to be an office orderly. Kuziwa wakwanisa kuti vanhu pamberi ZANU-PF pamberi nechakati wotozi iye wambinga saka utoraya vanhu kuraya izvo zvezvo. Mambo isusu hatina kuenda tida kunongedza bamukuru wedu. Isusu munhu angakatonongedzwa ndibamukuru. Zvekuzoti bamukuru zvakazotobureka kuti bamukuru wenyu imimi. Izwa bamukuru tiri padare kwakabviswa munhu kuti akabvisawo zvake tatatoenda kwachief Saunyanga tikashandisa mapurisa akabvisawo Bambo Douglas. Mati imimi baba mukuru angasitomborimo munyaya munhu akanga abatwa nebaba mukuru. Saka zvakazochinja sei kubva kuna bamukuru ndakazoenda kudare ndasenya maropa taenda kusana maropa ukatipa mubatsiri wawo waunoshanda naye kubva kwazahasi uyu tikati isusu takubvunzira munhu wese mufamily kuti kana pane vamwewo wakabata tinyase kuziva tikabvunza nhingi akati akatora nhingi ndiani kwanzi vanhu vandiri kuona nini watatu mufamily meni wakatora zvinhu kunoti Richard Nyakufai akatora zvaakatora kouya Robert akatora zvaakatora Robert akatobvuma akati ini ndakatora huko yekuyo pamwe asi ndaitovhara zvinhu zvamukoma ende handisi kuzobhadhara inini zvinhu zvangu zvamukoma zvisati zvabvava ndo zvakataura Robert Jose akataura kuti inini handisi kuzobhadhara zvinhu nekuti hoko yangu ndakatoisira zvinhu zvamukoma zvainetsa. Izwa shamwari taurirai mukomana une hoko yake handisi yakatobviswa hoko yakabviswa asi akati handisi kubhadhara aiwa akatobhadhara zvinhu zvake aiwa
Unotanzwa. Saka imimi unotana badala kwa meko. Wamutota badala kwa meko. Uijozo kwa badala kwa yake. Uyo badala chintu chake. Kwa meko kwa uyo mutota badala ndiani. Akatora chintu ane chintu hapa ndiani. Andiziwo mamwe dantumbu ndoda kubvunza kuti toti nini baba wangu akatora chinhu toti chikwambo chikauya chakunetsa mhuri anobhadhira ndiani Chikwambo chikunetsani the whole family zviri kunetsa the whole family don't be devil unoda munhu ari specific about kuti chikwambo chandinetsa taura munhu ane chikwambo chane anetswa nechikwambo chikumba kwake ngataura ndanetswa nechikwambo chiri kuita zvakati kumba kwangu ngawimira kuripi iwe wanetswa nechikwambo ichi zvikwambo izvi haini ndingati mambo ndingati hongu iwe chikunetsa chii ndingati hongu mambo chiri kunetsa chii mambo pane nyaya mhepo munoziva zvainoita ndati ichi chikwambo chiri kukunetsei iwewe ipapo mambo Douglas magariro chinoisa chikafu patebho kushanda tinotoshanda munoshanda kubhengi amunambobvira maenda kana paemmanuel amunobvira mambona dore school nakosenza kufunda ndakatofunda mambo kushanda kwaiibambo izwai bambuka it's a simple thing chatikubvunza kuti mukushupika nei hamuna chikushupaineyachikwambo hakuna chiri kushupa irufu kufa kwavanhu kusina kutsarukana chamulakata chuma unotofa but kufa kwacho hamufi pagore gore regarega munofa every week semumandi munofa every week semumandi warufa nei kana iva mudiki akafa anamborwara kana kurwara alright maybe ndaona problem yako yo kwaba mukuru kwakambofiwe baba mukuru bamukuru ndiye akafa iye ndatiye pakafa pano mwakazombofa futi baba mukuru family yake sofa hapana ndokunenya ko dzimwe dzimba inini kwedu baba akafa kwene makore makati inini kubangani kuma 58 years komwe akafa futi ndiani Richard akafa futi semangani kuma 58 years umwe ndiani akafa futi muzukuru akafawo iye muzukuru angani kuma singa 30 years wetuma umwe ndiani kutoka uya generation yenyu mimi wana muningina wangu chaishaya vainditera ini akatofawo futi akafa ne akatsikwa nemoto sina kudzisika uko mhepo dziripo kani mhepo dziripo tinokumbira kuti mutotibatsiro kuti tivhenekere tinokumbira kutobatsirwawo even tuti kana muda kubatsirwa musaite nharomba sure plus musavictimize vanhu plus musapare mhosva inzi process yekufunga kuti muri kugadzirisa imutopara mhosva it's wrong isu takafamba tirifungwa tirifambawo taisa nyaya yedu kwashangamire saka tirikufamba nashangamire tiri muright direction izwai bambuka izwai mutora bambuka jongwe ndiwo wakatotsvaga izwai bambu ndakatsvaga ndiwo izwai bambu ungabva nejongwe kumba kwedu izwai bambu ndikubatsirei tinoti kubatsirei ndishika nyaya yakana iri kubva kwaishe ikanga yatopfuura paishe yakuenda kwamambo ishe haasi torina chekuita nenyaya iyo mazwa mambo because badare ramambo rinoshanda seappeal court yaishe kuti munhu kana asina kufara kwaishe anoenda kwamambo saka ukaramba kuti wakwamamboka wauramba uchipa reference yekwaishe hazvibatsiri haubatsiriki because basa ramambo nderekuona kuti nyaya yakaitwa ikaitirwa yakaita zvakaitwa kwazvo here kana zvichida kuitwa kwazvo zvozitangisa ipo kana zvakaitwa kwazvo zvozi ndizvo zvonga zvimini zvinhu zvazviri saka yekuti tisambe tichipa reference kune zvakaitwa kwa ndopatada kuti tikubatsirei kuti nyaya iri apa kaita siyanai nezvekuti uyaenda siyanai nezvekuvictimizana kuti iyi mhuri nenyaya yakati saka ndiyo
ende chimwe chinhu chamunofanira kunga mungotarisa izvo right now kuti munotaura nyaya kuti baba mukuru ndiye akaromba but baba mukuru akafa. Munofanira kunga muri kuidentify kuti baba mukuru akafa kana anga ine zvinhu zvanga inazvo zviri panani. Handiti? Then chechipiri kana muri kuti mumusha zvinhu zviri kunetsa because muine ngozi, munhu wamuri kuenda kushandira anofanira kusumudza ngozi yotaura kuti ndini ngozi, ndakaurawa ndinhingi, ndakaurawa pakati zvaita zvakati. Pasina izvozvo izvo hamuna maruramiro ekunongedza munhu muchitaura nezvengozi, because hamuna ngozi imimi right now yamuri kuidentify kuti ndiyo iri kutaura yakaona. Muri kutsvaga ngozi kuti panzi pane ngozi but hapana ngozi, because ndikutaura kana muti muzukuru akaurawa ende panzi apo muzukuru abudiswa asumudza ataura ndakaurawa ndiani. Endai panzi apo muzukuru asumudzwe mweya wake ataure kuti ndakaurawa ndinhingi. Akabura ndotwa but mime kuti muende ikoka muchakwanisa kuenda because mane jongwe kudharaka, mane uyu zvamaisa mumusha memunhu, matora mombe kudharaka ko nhasi unoona mukabura panze ukazaiva hapana mudzimu mwana akafa this is a natural death, because kana itora kuti brain tumor kangotora munhu brain tumor ka brain tumor zvafana munhu afa necancer zvodanganga here munhu afa necancer but chinoitika ndechoti muprofita kana nganga wasvika hasha izvo utaura kuti afa hake necancer asi pane kamhepo kandiri kuona kuseri, pane kavhuri kandiri kuona kuseri anokona because achabva here asina zvaita akakutaura kuti hapana zviripo munotaura kuti haaoni saka uchati chii ndiri kuona kuchirwere asi pane bvuri rimwe randiri kuona iro baba mukuru wenyu anga asina kuchena because aiheti munhu anotaura ini kuti munhu akafa kare wozi akabata munhu akafa kare wozi akabata saka tochidini anofanira kuchipa solution kuti izvo akafa muridzwe chinhu chiri pakati chiendai muite zvakati andizvo ende ivi zvamunotaura kwamawadza nekwani handisati ndambozvizwa kuti kwakarombiwa kunoenda kubhadharwa kuri muri kuripei pakati penyu pane tsotsi pane mbavha iri kwamawadza ndokukuruzi ndokwakanoromba baba mukuru imi motora mombe moenda kobhadhara kwamawadza muri kubhadhara iyi kwakarombiwa saka mutade kuti uyu pakatora chikwambo chake iwo wakati muchiri uchida here chikwambo tikati isusu hatichadiba kana mati mimi hamuchadiba taakutora chikwambo kana muda kuti chikusenzere futi unozva isu tandi kufamba chikwambo chinobatika here kuti akaenda nacho iye chiremba ndiye anga achitungamira ipa bambo Douglas panoratidza kuti bambo musabvume kushandiswa kuitiswa. Munozwa bambo makaziunzai mombe kuti mudzorere chikwambo, movha maendesa mombe chikwambo chobva chadii chadzoka. Saka nhasi muno murudei chakaenda saka nhasi murudei jongwe nyaya iripo ndimbotitsanangura ungacho ndandokumbira hangu ndimbotsanangura jongwe rakanzi imimi kana musati mari pangozi yemuzukuru ngozi taakumboisa pajongwe nekuti mukati mururi pazvikwambo uku mune ngozi hazviti pasaka taakumboti muzukuru nyarara tiripe zvikwambo izvi kana tapedza muzukuru akataura here kwanzi tikasimudza muzukuru hazvikumiriri zvakanaka musati mabvisa zvikwambo nekuti inini handini ndachitaura pamambo handini ndachitaura tichandotera mashure ezviri kutaura tinofungidzira kuti vanhu vatiri kufamba navo vari straight. Izwai bambo makaenda moisirwa fee mamuri kuti mutye handiti kuti pane chiripo iwo pasina chiripo handiti then ndobva mamezhwa kuoneka kuti vanhu vari kutobhilivha zvatikudii zvatikutaura. Saka vanoramba vachikuchinjira ichi magoposi vanoramba vachikuchinjirai magoposi kuti murambe muchidzoka akakona because kana maendesa mombe ka chikwambo chaenda handika zvapere muchimira kamuzukuru kana muzukuru azosumuka muzotora nenyaya yemuzukuru. Saka munonzi takutanga kutora muzukuru tomuise pajongwe iye muzukuru wacho haana chatataura nemi
saka chamubisa pazvongwe muri kuisei jongwe rikafakorera ko jongwe racho sei makazivi jongwe racho pamakapiwa jongwe sei makaritora jongwe vamaendesa sei usina kuchengeta iwe jongwe jongwe rakanzi rinosiyiwa pamusha wakaparwa mosha ndo baunguru ndiyanganzi aparwa inini handini ndandiri kutungamira kuti tatina chiremba nemupurisa changana handi ndandiri kutungamira isatongotera kuti katamwe ndizvo chaizvo maprocedures isu tatongobatsirwa panyaya iyi kwamawadza pamakaenda kuri pachikwama kwamawadza makapani pane mhuri iripo yasara takapa iye sabhuku wacho mawadza ndiye anorombesa vanhu baba wacho akafa asi anorombesa saka aiziva wanoziva nhoro tira kubatsirwawo isusuandongotera n'anga mukuri iwani munozwa n'anga ichi iwani kana yafa zvinoenda pane umwe umwe munhu ando pazvinopiwa zvinozikanwa kuti shawira ngarira paraapapi afa handisi saka imi maifanira kunga makati kana iri nyaya yekuti makazi chikwambo ngachidzoka chikwambo chaifanira kudzoka kune munhu akasiyirwa basa iri. Pane mwana musikana iyepo patakasvika nezvinhu iye akabva asvikaubva abudiro achizotaura nachiremba ndiye akasvika nebudiro akati ndiye aifamba nababa wacho achiri musikana. Inganga ngani dzapa baba? Dzakawanda ndi. Saka munhu anga akaromba kana angasidadzosa zvinhu zvinganga iyo isati yapa vanhu vakaisepi. Alright, open example. Isuse alright, vanhu vese vakapiwa zvinhu ndunge. Ndunge zvakafa. Vanhu vakaendesepi. Zviro zvese zvavanga vapiwa ndunge vakaendesepi. Isu takanonzwa kuti wakaendesepi. Izvozvo kwandungu hatizozivi asi vamwe ini ndakangonzwa kuti ndungu akati zvinhu zvanguunzai vanhu vakati ngondo kuendesa zvinhu hatina kuzoziva. Wasina kuendesa. Isusu kwedu hedu zvinoitika unaona mudhere nganga dziriko vanhu iye mudhere akasofa kudhara vanhu vanongouya vachibhadhara vachiteedzera kuti zvinofamba sei mudzimu uchibuda uchibvuma kuti shuwa munhu akatsika pano ende vazhinji vamwe vanotouya wega. Inini baba wangu ndiunzwa kuti akafamba soso mudzimu yepo uchiakinoleja shuwa munhu akatsika pano soso. Muri kuwanza n'anga nemapostoli muri kuwanza mazoma ndizvozvo mabhachi anotsemuka ese akufamba kukane kadumwa kambuya jeni kabvukuni dumwa rasekutopi kune kandodo kune chi akugarisiki baba rarama yenormal life ndiyo yatobvorarama. yes izvi zvimwe zvese zvamuita musadhire nengozi isipo musaite tsika yekufungirana zvinhu ngazviitwe zvinhu zviri pajekerere zviri pachena noti zvekubatirana kuruzwa pamo ndizvozvo noti mubve panapa endai panza chiyera uya endai pana chiyera doti nochiyera kutarisei amukwanisa kuona kuti uyo muzukuru womutaura kuti ari kumuka here kana ari kumuka ataure mutaure naye muzukuru iye akutaure zvaruka ose yes tanchikumbira kuti kobva ativhenekerawo kuti nezvikwambo zvacho zviripo here kana kuti hapana munenge matibatsiramuhirwa mombe atatenderera muri kuhirwa mari pasina chiri chii kana zvadaro zvakanaka pasina chiripo babamo shuwa mambo munoengerana hama chamuri kuengerana hapadi hapana chamuri kuengerana munozaitoa hakuna chamuri kuengerana because matauro yamaita pesa pachaivo kuti uyese kuona chaichacho kuti pane chiripo chai chakatika hapana ba inini zvandandoda kana ndoda kutoziva kuti iye anonzi mawadza yaiona ndiani so that mombe dzakatorwa mumusha womudzidzoka ngawadzosere upfuma hwese wakakura mumusha umu udzosa muchibva panapa vanenekwa magodo futi yes muchibva panapa
dzoserai jongwe kune munhu akaita sei akaunza jongwe iro rakukonzera kuti mbuya rikakukurudza mbuya hana yarohwa ngozi ukatona hana yakurohwa kukurudza it means something. Jongwe iro rakatoiswa something chiri mumusha chamakaisirwa mumusha chekuti munyongane munorambi makarara. Chihera achabva atonesa kuti makafamba sei pana chihera musungurane matibatsira mabuti chihera aripo. Garai pasi pambuya mati. Ndoda kutsinira pajongwe remutaura mukoma inonzi maisa kudende Juliet Nyakakwetu, mukadzi wemufi awandisisi wangu yanzvadzi yangu. Ndinotsinira panyaya yejongwe. Jongwe iri kuya korakaita kuti kwanzi isisu ndisi takauya nejongwe. Jongwe wakabva naro kunyamaropa, wakauya nejongwe rawo, sisi wanga wasipo apo wakauya wakaita zvawakaita, asi jongwe iro zvakandinetsa kuti rakazotenderedzwa mwana mumusoro. Jongwe iroro mwana wacho haapo pano, ndiye mwana wangu namba 2 mukomana iyena haapo bapana. Chishamiso kana yanga iri ngozi wanga wari uritendedzerei wasingangomberi kuti ngozi ngaigare pano. Iyo ichike mapostolesi nechi noneso jongwe rikatorwa tozi wiriri robva rafa. Ichike ya everyone iyo inodzikana nemunhu wese. It's not a new trick. Atimboziwe. Hamuzivi katosaka makatikwa makatoneka kuti hamuzivi. Adina mwari mwana hachatomboziva. Douglas muchipa panapa endai motsvaga vanhu vakawanza jongwe mumusha wai watore jongwe iroro nezvinhu zvakasiyana mumusha mwaindi nazvo. Varipo kwamambo gode muye wacho chirembo wamambo aripo ese zvatandopa varipo. Ndichatomufunda saunyama ndobva ndamutaura kuti vanhu endai motore jongwe iro makasiya kumba kwambuya endai muite zvinhu zviri proper. Itai zvinhu semhuri noti zvikuda kushandiswa kuti mwe jongwe rezaparosika endai maprofita kwese neikuti asaka tona zvakawanda munomu inongotorwa huku yezo wiri yosikwa huku inosikwa yobvaisa patsve natasvika kwamambo tendifungwa mutipa kuti tijeke kana uda kuona zviri kutaura baba ukaona huku yacho kana yakafa huku yeyi handisi ikafa da kuti zomutsvagiro kuti inoraswipi inohiwa ndokutaura ndotikuonesa kuti uone matrika aripo zvakafanana nekuti ndikakutendereza ipapo ndikakutendereza ipapo unoita ziya unodonha padhi apobva kuti ziya unoita 5 minutes wakati ziya saka unozviziva kumana kuti uikatenderezwa inobva wanga yafa wapedza wabva waitakura yakatirembere poweda yaenda kuseri wakuziva kuti gwera yaenda kumuka manje yobva yazibanga maprofita acho enhema nemananga zacho dzawanda tineti kuti pamwe munhu autibayira zani muzukuru wamutaura webrain tumor kuti akahana nezvikwambozo tizinyasiripo here kauti hapana hatifani kuengana maita basa tione datenga